munoziva nyaya yekusagutsikana ruchiva chinhu chakaipa stereki. Pane imwe nzvimbo pane vasikana vakanga vachiwirirana vari vatatu kudaro vasikana ava. One day vakati vafamba pane imwe nzvimbo nharaunda yavaigara, handiti maona ndobva vaona mbavha yakanga ichichera something ichiviga something mugomba. Ndobva vanyatsonyangira kuti vaona kuti chiri kuitika, ari kuviga chii munhu uyu. Ndobva mbavha yaya yaviga mari, vanga vabva kunoita ATM bombing, vaviga mazibhegi remari mumamiya. Ndobva yatiza inobva yaenda ina kuona zuva kuti yaonekwa nevasikana ava. Saka vasikana ava mbavha yayainda vakabva vainda vachida kunoona kuti chii changa chichivigwa nemunhu uyu mugomba umu. Vakasvika ndobva vanofuronyura paya vari 3. Ndobva vaona kuti mune bhegi rakazara mari memwana, bhegi rakati pfachu pfachu kuzara mayusa bhegi iri. Ndobva maranzi bhegi iri. Ndobva vatora maningekiri bhegi riya, vatora bhegi riya ndobva vaverenga mariya, ndobva vaona muine 3.5 million. Handiti vaona muine 3, infact havana kuverenga zvokuverenga kuti vaverenga isi, asi kuti vangoita zvokuverenga ndobva vaestimata kuti mari iyi inogona zvakuma 3.54 million. Vadaro paya ndokubva vati saka mari itoita sei. Handimaona akatanga kuona munhu achicherera ndobva ati zvatinoita panapa, iwewe umwe wacho akatanga kuona akabva ati asina chaakaona, infact asina chaakaita, akabva ati mari ngatingosheya ikwawo. Ndobva akatanga kuona mukomana yaya achichera pasi, ndobva ati aiwa zviiti kana mari iyi iri 3.5 million, handitika tinoti isusu tinogona kushiyana tichiti iwe tokupa 900, imwe yese toshiyana by 2, uya uchi3 akatine maka ini chipiwa mari shoma. Zvikanzi unotiwa pana chawaita, ini ndaona munhu uyu akauya akadhiga yonga kamira. Handiti saka ungadi kutora mari yakaenzana nesiwo usina chawaita wakangozvimirira. Pakabva patanga kuita makakatanwa paya. Handiti uyu akanga achiti mondipo yakaenzana sina chaita, vanga riri bhuli. Handiti maona ndobva vatanga kunetsana pachavo, vanetsana pachavo, bhuli yoya neumwe aizvimirira achiti aiwa indadhiga. Vakabva vatanga kuchinjana, ndobva vatanga kutodonana mambama paya. Ndobva apusha umwe wake, ari pusha umwe wake, mumwe wake akabva anorovera pamuti apa musango musuroko. Ndobva atodi adona, ndobva atofira ipapo. Saka iye vakafunga kuti ijoko munhu angodonha pasi. After some time achimubva ndopokaona kuti gotsi kutoerera ropa, munhu atofa kauya. Afa kudaro iye uya uyo wokupusha munhu uyu, iye uyo kuda kupiwa mari asina zvaita nekusagutsikana. Ndobva ati manje toita sei. Uye akati umwe wacho ndobva tingatidedze mapurisa, handika kana kuti timutotakure timanye naye kuenda kuhospital pamwe kuda achiri mupenyu. Uye akati hazviiti, tinosvika tikasungwa tikapiwa life in prison tisauraya. Uye akati saka toita sei. Zvikanzi hazviiti, ini ukandomwenda ndotokurambira ndototi ndiwauraya, ini handisini ndati ndauraya. Zvatingatoita panapa pari ngatifunge maybe tingatoviga bhodhi musango muno izongoonekwawo nomwe munhu. Mistake yakaita vasikana ava, handitika pakanga vachifamba papa musango munongozivawo zvinhu zvokumamisha uko, vanhu vanenge vachitozivana kuti tsoka yapfuura apa ndianenge. Handi plus one akadonhedza foni yake ipapo, handi iyo wokufa uyo akadonhedza foni yake ipapo. Saka havana kuzviona kuti anga ane foni yadonhera panharaunda ipapo. Ndobva vazvozvirutsa bhodhi iya. Uya umwe akanga kuita zvokumanikidzwa but achitya chingoti wede tadi toenda kumapurisa, tadi kudedza tamutakura tenda naye kupi, tatadedza vanhu tamutakura tenda naye kuhospital. Uye akati nandindi kujera ndisikuzoenda life in jail nenyaya iyi, tikangoinyarara ikangoita secret yedu svika murufu, hapana chatinokufa takadi chinombofa chakasazikamwa. Handiti uya amanikidzwa neriri bholi iri abvuma, vatakura vazvozvirudza munhu vanomisa pane chimwe chiarea changa chakati mvumvutirei chekuti munhu aikwanisa kuonekwa nekukurumidza. Ndobva vasiya vamuviga ipapo, ndobva vaviga vavharavhara zvokungoviga. Musa zvinhu zvokungovigawo hausi expert yazvo, uri kuda kutongoitawo kuti uite escort free. Vasikana vaya vasvika vatora mari yayi, handiti kavabvisa mari papo sino vanoviga mari pamwe vaenda vagara. Handi mazviona. Saka vagara kudaro vachitobva papa vachisvika kumba, handiti vakatosvika kumba kuya uya umwe yanga kutopinda bhizi wechando kutoti ini ndinoudza mai vangu kuti ndozvataita but tacherera munhu. Uye akamuthreatina akati ini ndinotokurambira ende unoenda kujere wega, ini unotondiza ndinotoramba ina handibvumi, unotoenda wega kujere ikoko. Mwana yakasvika pakunyarara, asi mufi haana kunyarara. Akabva atosimuka same time kuti apa chakaitika manje. Vakamusiya papa yaka vakamuzvuzvorudza pakadonha papa yanga achiri mupenyu. Iwo akabva afunga kuti afa, munhu akatozofa nekuramba ari musango muchi asina chikafu asina chii. After a day afa, mwanasikana akufa yaya akabva mweya wake ndobva wamuka ndobva waenda kuna mai vake. Watanga kuenda kumba kwake, aitoenda kuna mai vake achita basa everyday. Mai vake achitoti ndine munhu pano. Vasikana vaya vana vakaita 2 days 3 days vasina kumbotsika kumba kwabhuru wavo kuya. Ndobva bhuri rasodzo yasvika ngati chinda tinobvunza kunge tinotsvaga mumwe wedu kuti tisasuspect kuti aripo here pano.
vachinda kunobvunza kumba kwekwe kwamai vaya kuti kumwida aripo here pano, mai vacho kati ari pano apa ndiye atobva kunochera kunoita baba sesara apa, mvura iri apo ndiye atochera. Zvakabva zvavashamisa bhozi vaisati vauraya. Ndobva vati hauraiti munza tiri kumutsvaga. Vabvapo vakabva vamhanya vakati ngatidzokere tinoona chichiri kuitika, takasiya taviga bhoti paya. Mai avanogoti munhu ari pano sei, zvinhu zvatove ne 2 days 3 days zvaitika. Ndobva vamhanya kuya kwekwakunga viga bhoti, vakanosvika vakaona bhoti iriko. Vawana bhoti iriko, vachibvako vasikana vaya muchakabvu yaya shamwari yavo yakatanga kunetsa guys. Vakanetswa neshamwari yavo zvokunetswa neshamwari yavo zvokuti pakungovata kudai sevaingomuona, kungomuka kudai vaingomuona, kungodai vaingomuona, kungodai vaingomuona, kungodai pese pese vaingomuona. Handimaona uya uyu wokutya uyu, handiti kuti audze aiti achida kudza mai vake, akaudza shamwari yayo yobva yamuthreatena. Handitika but iyo shamwari bully yakazotanga kuita ma-nightmares yakavata zvokusvika pakuti anga vabereki vakatozozvona kuti pane something chiri wrong. Ndobva vamutora vakamubvunza kuti chii, ndobva aramba kutaura kudaro. Saka baba vacho vaibata-bata kudaro, baba vakabva vatora mwana uyu zvino kuenda naye kun'anga. Vaenda naye kun'anga, n'anga ndo yakasvika ikataura kuti ngaataure zvavakaita. Ndobva azotaura kunga takanga tichinetsana neshamwari yangu. Ndobva ndamusundidzira mbandonda pamuti, handi ndobva arovera, ndobva afira ipapo. Saka takamuviga tidididi. Baba vayo vakatya, saka mweya wamusikana wangu ndiri kudzoka uri kunetsa. Handitika baba musikana vakati kune n'anga yanga iri n'anga iri ivhu, zvikanzi gadzirai ngekiri gadzirisai kuti munhu asanetsa mwana wangu, musundire kune mwoyo wayo, zvinoita ushamwari. Ndobva zvagadzirwa kuti usabate musikana wayo. Saka musikana yanga akunetsa achinetsa, anga asingasikwanisi kusvika pane uyu avagwa spirit yake, achakwanisa kusvika pane uyu akwanisa kuenda kune uya uya asiri akatouraya. Handimaona kuti iwe wakarega kutaura, saka uchapinda bhizi. Akapinda bhizi asikana, akapinda bhizi, munongonzwa, akapinda bhizi. Kuzosvika one day after a week, vakomana vakanga vachitotendererawo musango imomo, hamene zvavaitsvaga. Ndovakaona kuti panenge mari makumbo emunhu apo zviri kufamba sei. Ndokuenda ndisa pane makumbo yaye, ndovaona munhu aripo, asi kumusha kumaraini kwangu achimuona, but akafa apa. Ndobva vamhanya ndikunodedza madzisabhuku nemusha, ndobva vanodedza namai vacho. Mai vacho ndobva vauya, ndobva kuti but mwana wangu aripo panapa. Mukanzi mwana wenyu akafa, mamitogara pamwe nechipoti mwana wenyu mamitogara neghosti. Mai vaye ndokuchema, ndobva kwavigwa mwana uya. Kwavigwa mwana uya, mai vaya mwana uya ari kuningira shamwari yacho nayo yaikusundidzira yaya nababa vachona. Handitika zvikanzi mari iripi, uya musikana akati mari handichaidi. Uyo kumanikidzwa uya handichaidi. Uya akati mari ndototora nababa vangu todi nefamily yavo totoona kuti toita sei nemari. Uya akati mari iro paina handiidi. Handimaona saka vanga vavhara vasunga mweya wemusikana tasachauya kuna uyu anetsa kuna uyu. Handimaona ndobva vatotanga kuti vadarise zvinei musi wokuti n'anga yakanga yavati muzodzoka musi wakati, nekuti mushonga wacho uchaexpire choda kuzorenyuwiwa ipapo pamunenge madzoka. Saka pavakazoenda musikana yakabva asangana nawo makomana, ndobva vakomana vamutora iye bhulu, ndobva vamutora ndobva vaenda naye pane chimwe chinzvimbo, so ndobva vamuvharira ipapo vachimubvunzawo dzimwe nyaya dzavaimubvunza. Ndobva mushonga waexpire ari ipapo. Handimaona baba vaye ndobva vamhanya kuenda kun'anga, zvikanzi handisozoti aripi mushonga uri kuexpire nhasi. Zvikanzi ndotona n'anga yaye ndotona disaster iri kuuya chaiko chaiko. Saka mushonga waexpire manje ghosti ranga ragona kudi kuya richishungudza musikana wayo. Rakashungudza musikana yazvo, kushungudza musikana yazvo kutodaro. Handimaona zvokutodaro kusvika vasiki musikana yazongosvika pakufa. Uye akakazonunuka kuzo yakazotaura ika kuti ndindakauraya, ndakanga ndapushwa negiriti yekuda mari, ndikazodai. Uya akazongobatwawo nemhosva yekuti akanga ari accomplice to murder. Handimaona ndobva vazosungwa ndovaenda kumapurisa. Handiti izvo zvokutaura kudai sevari mujeri. Saka ndangoti ndikudzei kuti hakuna chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena, ende munhu kutsikana nezvaunazvo. Handitika muswerapo.